Ndinokuchingamidza zvekare muzoro naZimbabwe ndoimba kuti muri vatsvene kwese kwamuri kumatimu nenyika tadzoka zvekare nhau dziri kubvira dziri kupisa mumastriti ose enyika yeZimbabwe. Pano patinokupai nhau idzo dzisingataurwe dzamusingaone kwese kwese, pasi pano todzitaura nemo nemo tisina kutya, tisina kuti zvakati dzichibva mastriti. Chitangana nhau iri kutaurwa iyo mastriti vari kuti ivo Chiwenga, vachiwenga VP Chiwenga vastrike move rekuenda nearmy after hurumende yavaMnangagwa, after plot yakabatwa nemilitary intelligence, plot yanga ichiitika for the past ndingangoti 5 months abuda zitaurwa for the past 5 months. Plot yanga ichiitirwa vachiwenga nefamily yavaMnangagwa ende kusanganisira also nezvimwe zvigananda zvasanganisira naTagwire nanaWikine Chivhayo, vakaona kuti vachiwenga is a big threat kuno urongwa hwavo hwa2030 hwanga wakarongwa hwakaperera, hwanga wakatorongedzwa. Saka maiona vachipembera ndekuti izvi vakanga vakatozvirongedza kudhara. Urongwa hwanga wakatoiswa mubhegi, wakatorongedzwa kudhara. Tenda panhau yacho iyi yakabatwa nemilitary intelligence, zviri kunzi zvemilitary intelligence dzakaita heki, dzakapinda mufoni yavaMnangagwa. Ndo one iri kutaura kunzi yakapindwa nemukadzi waMnangagwa neShaun Mnangagwa. Mafoni aya matatu ari kunzi akapindwa nemilitary intelligence. Tisingazivi zvakabatsirwa nemukadzi waChiwenga, because mudzimai waChiwenga anoshandira also military intelligence, musoja anoshandira muintelligence yemilitary, mudzimai waChiwenga. Zviri kunzi izvo foni yakabatwa ini maplans ayo ekubvisa vaChiwenga, apo pachinzi panga pachiitwa mameetings matatu pasvondo, zvichinzi mameetings aya matatu pasvondo mameetings maviri anga achiitirwa kubrigade farm, kufamu ratinoziva famu raMnangagwa. Takamunzwa mamonths apfuura kwakanga kuchinetsa kuchiitirwa musangano yakasiyana siyana yeZANU-PF. Ndokwakuitwa musangano iyi neMnangagwa nezvigananda kusanganisira nevana vaMnangagwa vachinoita mameetings aya vachiplota kuti voenda sei nepolitical career vaChiwenga, uyezve voenda sei kuti vaChiwenga vasarambe vari threat kuna vaMnangagwa. Saka makamboona vakazama nestrategy yatakaona yakaitika, vakaunza Tagwirei kuti Tagwirei ave ane mafireworks akasimba achishandisa mari, ende uyezve arimo munhu wekuti anonetsa kuti atakike, ndekuti haazi more veteran, anonetsa kuti anga achaatakwa. Saka makaona vakaunza iye, kasi vakazoona kuti Tagwire mamisirwo akazoitwa navaChiwenga, mota dzakabva dzarambidzwa kunge dzichidonoitwa kuna maZANU-PF members naVP Chiwenga, Tagwire akabva amiswa kunzi tsvi, zvinova zvinhu zvakarwadza. Saka makaona mari muzuro vanga vane meeting yanga iriko kuZANU-PF headquarters ichiwa naMnangagwa, asi zvigananda zvakawanda kusanganisira Tagwirei haana kuenda nevamwe vachinji, zvigananda hazvina kuenda. Nana Obed Mpofu haana kukwanisa ngo vachienda ikoko. Meeting yanga yauda kutotsvagwa on the way forward. Vice President Chiwenga wakashedzwa meeting but haana kukwanisa kuenda nenhau this demonic plan yanga ichiitwa naMnangagwa nefamily yake nezvigananda. Zviri kunzi izvo 2 days dzepasvondo vaenda kubrigade farm, then rimwe zuva vodzoka voya paState House, ndepaitwa mameetings acho, zvichinzi izvo maresults aya anga achiburitswa nemilitary intelligence anga achinzi the problem yemaresults end results aya zviri kunzi munotone vanhu munyika muno vari kutenderera vari tomo, asi vanhu zviri kunzi vanhu ndokuMozambique asi vane maZimbabweans passport nemaZimbabweans ID, vanototaura shona but havazomuno. Vanhu vatori vanyowana, havasitomborenda these people vari kugara mahotels, but ava vanhu ava vari kutonzi vakatopuhwa mari kudhara nezvigananda, vakabhadharwa mari kudhara yekuti by all means vanga vachikwanisa ngo vachiassassinata Vice President Chiwenga any means, either through the gun or through poisoning. So vari kuzama kutaura kutresa kwese kunenge kuchienda navaChiwenga kumahospital, vobhadhara mari throughout kwese, both semavisitors ivo vanenge varimo same hotel iyoyo kana vachienda pamahotels, sezvo vanhu abos mahigh delegates yekuti vanhu vanokwanisa kunge vachibhadhara mari vachienda any hotel, ndekuti vakapuhwa mari idzi nezvigananda, ende vari kuenda throughout the country vachitera
kwese kwavari kufungidzira, ende kumwe vari kutonyasogara vakagarira kwavanofungidzira kuti vice president vanenge variko. Saka muri kuona mazuva ano vice president vakatotipirwa, saka vari kufamba nemvura yavo nechikafu yavo, ndekuti ndio zvimwe zvavari kususpecta, asi security yavo vari kuziva zviri kuitika. Saka muri kuona security vachiyonge yakaitwa beefed up zvakanyanya. Izvi zvakonzeresa kuti military ireacte zviri powerful neurongwa hwayo, ndekuti iri kutozviona kuti nyika iri kutengeswa pamafirst days havana kuziva kuti ano Mnangagwa urongwa kwakamira sei, asi vaona vanhu vari kutamba naMnangagwa. Mnangagwa asiya vanhu vaanofanira kunge achitamba navo, asi azama kuti anga achienderera mberi nezvigananda. Saka makaona even nyangwe pakaramdzwa Tagwire kupinda mucentral committee, nauye vachivenga vanga vakutoiziva kudhara, ndekuti military intelligence yanga yatovatsanangurira kudhara kuti ivo vari kuda kunge vachizoassassinatwa netimu iri rikunzi rakaorganizwa Shaun Mnangagwa. Timu iri rakabva kuMozambique riri kuonekwa richitenderera muZimbabwe. Zviri kunzi izvo zvichakonzeresa kuti pazoshata, zviri kunzi maexposerwo aitwa ED nefamily yake, zvinonzi pashata. Uyai muone pano pazoshata manje, mushure mekunge tichiziva kuti pane nhau yeresi iripo yekuti ndiani achazenge achizotora kubva muna 2028 kana Mnangagwa vachinge vasiya. Toziva kuti Mnangagwa vanga vachida kusiya, but vanga vasingada kusiyira vachiwenga. Saka muri kuona vakuramba vachichengetedza uyu muvice president Muhadi, watiri kuziva kuti vice president haana zvaari kukwanisa kunge achiita iko. Zvino vari kuramba vakamuchengetedza kuti azenge achiinfluence vanhu kuside kwake kuti vange vachisapota 2030. Zvinoziva kuti even vice president Muhadi munhu wataiziva ainge achitotaura 2030 kuti vaMnangagwa vanenge varipo. Saka makaona Mnangagwa akaona kuti iye akanga achizafoswa neZANU-PF kuti anga achisiya, zviri nani kuti anga achisiya Tagwire, munhu waanotrasta. Ndekuti iko zvino Mnangagwa haasi kutombotrasta mumunhu, even zvakanzi even nyange Chiwenga haaziri ari kuenda paupresident kana Mnangagwa asiya, haasi kutrasta mumunhu kuti ange achienda paupresident, yekuti ari kutyira mhuri yake naiye kuti vanogona kuzopedzisira vasangana netsaona. Zviri kunzi izvo vachivenga sapoti yakanyanya kunyanyanya kumagenerals mamwe ari kuonekwa asitombori munyika yeZimbabwe, maformer generals ari munyika dzakatikomberedza ari kusapota vachiwenga kuti vange vachienda vachitora position yeupresident kana vaMnangagwa vachinge vasiya, ndekuti ndiye munhu ari popular parizvino. Saka makaona Tagwire akabva aputsirwa one side, hakusina mumwe munhu angazi ari powerful parizvino anokwanisa kuita kunge achitora chigaro cheupresident munyika yedu yeZimbabwe. Zviunzi izvo paunyoro huno vachiwenga vane special announcement yavachazenge vachitaura, singazivi kuti maprogramu yavo dhara rakamira sei, but zviunzi muzvivhidhivhidhi yatiri kutora information deep kubva kuna vasekuru vajukwa. Zviri kunzi izvo vachiwenga vane important message vari kutaura. Tichangopinda muweekend imomu vachiwenga vachataura message regarding this damning information iri kubuda nemuzvivhidhivhidhi zvakasiyana siyana. Aiwa Zimbabwe, zvinhu izvi zvina kumira zvakanaka kunyanya nyambato reZANU-PF. Tinotenda kuti Mwari anga achitichengetera nyika yedu nevatungamiriri vedu vakafanana navachiwenga, vana vachamisa nevamwe vakasiyana siyana vasingaitira utsinye vana veZimbabwe. Tinoda kuti maleaders anorangarira upenyu hwevana veZimbabwe kuti hausi kunyosita zvakanaka. Tatisamuona vana veZimbabwe zvavari kuitwa nedzimwe nyika. Tiri kuda maleaders anofungirawo also vana veZimbabwe before vasitsafunga matumbu avo, vafunge zvokuti vakaitawo zvakanaka munyika vanokwanisa kunge vachizorangarirwawo nenyika kuti aiwa ava ndo vakatiyambutsa vanhu kuti vaende kune uchi nemukaka. Aiwa Zimbabwe, ndotenda ndoti munoona zvakanaka. Ndichikutendai also nokusubscribe kwamuri kuita. Ndichikurudzira masita subscriber ndokumbira kuti munge musubscribe musara nhasi nekubaya notification bell kuitira kuti patinongobudisa dzimwe nhau ndimi nditautanga muchidzinzwa. Ndinoti sarai zvakanaka.